ekutanga Phyllis nakamba bekugara kumba kwemsukuru wangu ndoita rekodini ndovasi ngobuda sina kuoneka asi yaitira tsvina kwemuni ndobva takuna makiza ndaishandisa ndikazviignora ndikakrimsamba ndikapinda then later ndobva ndisendera message ndobva ndisendera message akanditi sendi chiburoto chintorera vashavi vangu ini message ndakunzwisisa ndobva ndatsvaga vanhu vavuzvoreve vanhu vanisina ndorambitsira nguva vaita ndobva before izvona ndamusendera bvunza kuti ndiani uyu ozasina namba dzake anondipinda ndobva ndazocheka paapplication ndaona kuti ndini ndakoti ndangoignora ndobva ndagara ndikazombonzwa futi imwe friend chiti aitaura achiti inini ndaimutora ndoenda naye kuboyfriend yangu ndonosvika ndomusiya panze ndopinda murumu ndoita zvaaboyfriend yangu ndobuda imomo ndishandisa laki rake ndobuda imomo ndozombadhara ndobva ndaiginwa futi ndobva ndaiginwa futi then apa pekupedzisira paita ndizoya kunoku akandifonera akandituka nedzinza rangu rese naamai vangu vanondibereka akati inini ndiri kumushungurudza ndiri kumutambudza vanhu vanga vasina rugari nekuda kwangu vanhu vanga vaindotyawo nekuda kwangu inini ndiri hume ndakatora njuzu yake ndakamutorera njuzu yake kana njira yangu njuzu ndofanira kundanga Limpopo ndinotsvaga yangu kupi ikoko ndisaine upenyu hwake akati inini ndine jira regold risati ndandinaro ndandiri kumushandisira iyi akati inini ndiri kumwa mapirizi echirongwa andiri kumwa ndichiviga ndichivigira murume wangu funga lasitikoekera ndafona kakawanda funga 7 times achingofona achidaira ndisafoni pabhaketi kunesodi kuteerera vonzo azodairwa nomakamubvunza tikuonjuzi unotorwa chirudziva akapindura zvakapindirana tatiwadza lasitiko yakaita murume wangu achiendova ndamusanangurira akati andekupi ikoko munonesana ndoaamakwata ndobva tatangofona namba dzaindifonera nadzo munhu iye akatipa madirection ogara kupixcom kadongo akatipa madirection tikasvika pakati munosvika munifone tikasvika tikati amufoneta ipapo ndobva adzima foni ndobva tanga kufamba tichitsvaga ndobva ndazofonera munhu akambaa namba dzangu kuti ndidirekti pano paanogara chaipo munhu ndobva ndipa direction ndobva ndaenda ndobva ndanosvika pamba tikasvika pamba ndobva hatina kumuona ndakaona mwana wake mukomana mukuru ndobva ndamusanangurira mwana kuti ndozvikuita pamaoko vari kuti inini ndadi ndabira njuzi aoneka ndinotora njuzi yavo pandiri atori havo kuti ndandiizive njuzi iyi saka ndavavigira njuzi yavo zvino kana ivo vaenda handizotodii asi ndakuti ndakudzokera hangu izvo ivo havangasina kuri kwamwe ndangari panext door isu ndobva tadzoka zvakaramba zvindibata ndikati iyo rege nene kupi kwamambo ndinotora yangu iye adedzewo auye ataure imi mambo mune vanhu vanoziva vanogona kuuya votora chijuzi pandirodzosera munjuzi yake topesana iriso vagara tatakutenda kuti iye zvake ichizvitira zvangu arigaitingo atobva ndishambisa pekuti vakaitira matoto anga rekufuratidza moyo ndekufuratidza moyo yekusvipisa ari muri pane kati makadi sununguka yenyu kupindura zvataurwa nomwe wenyu kuti ndezvipi hatitangeni matoto zvoenda kuru ematoto ndeyekunyemba chi ipapa rutondinyepe ndakatosiya ndaklina mumba chero maneighbors akandidetsera kututa ndakatosiya ndaklina mumba ndikatosiya dhoo racho ndarivhara asi handina kusiya makii nekuti uyu anga andituka ndovazopinda kaita handizoziwa akasara akaita akatondinyeperwa kuti kwaenda chinhu chemagetsi hamene chinhu chemagetsi ndaichidzurawo sei akatotaura zvakawanda asi handinambodo wangu kubvunzana naye saka njuzi ndinokumbirawo mambo kutaura chokwadi mberi kwenyu inini ndaienda kuchechi uyu musikana wayo ndakazivana naye 2009 ndobva tazotanga kuwirirana munhu wakaita kuti ndizivane naye murume wangu aizivana naye uyu musikana tichigara musame street ndobva ndakazotanga kuwirirana naye achiuya kumba kwangu achiwirirana nemurume wangu kusvika tave mafriends pa 2009 takazokonana 2023 tawirirana munoziva kana vanhu vachitamba vose hapana secret yemunhu yaunenge usingazivi iye aiziva zviri pandiri ini tichitozivawo zviri paari chero kuri kun'anga taenda tose chero kuri maprofita taenda tose saka
iye aiziva kuti ndine mudzimu uri pandiri, asi ini mudzimu uri ndiri kuzviramba ndiri kuenda kuchechi. So 2023 ndopaakabva azoya kwandiri musikana. Ndokunga nyaya yakatanga 2019 ndakarota dream pamusoro pake. Iye ndokubva auya kumba kwangu musi iwoyo ndarota dream. Ndokubva asvika akati ndichipedza kutsanangurira dream zvakanzi dream rawarota iri ndakazviudzwa nemuprofita wangu kuti shamwari yako chaiyo kuti uzoti ndo shamwari yako ichakurotera huko. Ndobva ndati pakanaka. Saka ndakumuperekedza kumba kwake ndobva anditi naiwe muprofita wangu uya anditi ndiite zvemadziva, anditengesa mucheka wegold nendiro chena nemakenduru maviri. Ndikati iwe njuzi yacho unayo here yauri kuda kugadzirira matare, nekuti zvekumadziva zvinonetsa mangwana zvinokupandukira. Ndeuyu iye akabva ati aiwa ini ndiri kutozvityawo. Ndikati aiwa kana zviri pauri gadzirisa, asi kana zviri zvekunzwa usagadzirise dare remadziva rinonetsa, nokuti kunotanga rekwako iwe kwozotevera remadziva, nokuti vashavi vanenge vakauya nedzinza. Ndokubva zvadarika izvozvo mama. 2023 musikana wayakauya kumba kwangu ndichigara kuna munyanya, tiri mafriends, tiri mabest friend kukadomo. Ndobva anditi iwe si usiri kugadzira dare rako rechivanhu. Ndikati ini chinomutedza kugadzira dare rechivanhu ndechekuti mai vangu vakafa, baba vangu havatodini zvazvo, dzinza rangu rizhinji riri kuenda kumashechi, havatodini zvokunzwa nezvechivanhu, but kunditambudza chiri kutondidiwa, chiri kutondirwarisa, chiri kutondiita sei. Zvikanzi aiwa ndide kung'anga kwandakaenda kwandinoendawo ini naudiwe reinobetserwa ikoko. Ndikati ina handina mari yekuenda kung'anga. Zvikanzi ndinonokubhadharira. Ndobva ndaenda naye musikana uyu. Chokwadi mama. Ndobva ndaenda naye musikana uyu. Ndobva ndasvika kuya kung'anga kuya. Zvikanzi pane mari yematare $20. Asi ukabhadhara 10 unogezwa. Wozounza imwe 10. Musikana yakaburisa mari yake muhomwe mama. Ndokundibhadharira. Ndokubva ndagezwa. Musi watabva kunogezwa tichingosvika kumba. Ndichinorota tete vedzinza rangu ini vachisvika vachinditambidza foni nedhirezi remaruva. Uyu kumba kwake uyu achirotawo achitsikwa nevasikana vemadziva panjunction inopinda mutaundi, achitanga kutochaya kuhope. Akandifonera the following day akati uya kunonditokuvara kuchaya mudumbu paakatsikwa nemota yevasikana vabva tanga kuchaya. Ndobva andifonera akati uya kumba kwangu ndanzwa nemudumbu. Ndobva ndatoenda kumba kwake. Ndichisvika kumba kwake ndikati kochii, zvikanzi ndikanonoka sure ndikutozviitira ndanota ndichitsikwa nemasikana panjunction. Ndikati chii kana vasikana vacho vari vako vanokutsika sei? Ndobva ndatonamata, ndobva ndakuta ndikazokuya kumba kwangu. Ndobva ndakamudza dream iyaye kuti ndarota iwe uchinditorera dhirezi randasvitswa natete vangu uchiripfeka. Ndikabva ndakuti dhirezi rawakutora zvakafanana nemunhu atora mombe yaripo wambozi oita yake, nokuti zvinhu zvakauya nedzinza rangu wagona kupfeka dhirezi randakuwa nedzinza rangu. Ndobva zvapera zvakadaro mama. Musikana uyu pamba pandaigara parikuti akandipa pekugara, haana kundipa pekugara, akanditsvakira pekugara. Boyfriend yake yaanogara nayo nhasi yakatotorerawo mumwe munhu. Dhoo inobva kumusha kumwe chete nevaridzi vemba pandaigara. Varidzi vemba vaburisa munhu pamba pavo. Ndopakauyawo yakanditi ndowaiti kuda turumuzi. Pane turumuzi yakuda munhu isina munhu. Ndikatomboramba kuenda kuturumuzi bhozi ndaimuziva kuti uya nepamuromo ndinotamba naye bhati vanhu vese vanomuziva nepamuromo agariki naye. Ndobva ndatomboramba ndikati mangwana zvinozonetsa. Akati aiwa hapana chinonetsa uya ugari. Ndikati mari yangu ino haina kukwana yekuti ndibhadhare renti. Akati ndinokuwedzera mari yekuti ubhadhare renti ugare ipapo. Ndobva ndatama. Musi wandatama akati yakanditutisa ndikanogara pamba ipapo ndichibhadhara renti. Pamba pandakapinda musi wa10 mama. Asi muridzi wemba iye akaramba kumudza chokwadi kuti baba ndapinda musi wa10. So aida mari yake musi wa1. Ini ndini baba, ndini mai, ndinochengeta vana vatatu ndiri doga ndakakonana nemurume wangu. Ndikamutsanangurira ndikati ndinospinawo zvimari zvangu ndichitengesa ndichikanda maklabu. So ukaudza muridzi wemba chokwadi kuti inini mari yerenti ndinoiwana musi wa5 kana musi wa6, at least zvinodana kuti musi wa1 ndakapinda musi wa10. Uyu haana kuda kuudza muridzi wemba chokwadi. Aitonyepera muridzi wemba kuti Phyllis hapo akaenda kumusha. Phyllis hapo akaenda kwakati. Ndikatiudza muridzi wemba chokwadi kuti ini ndakapinda pamba pamusi wa10 kuti azvinzwisira ndanonoka pamba mari yake. So akazoyamba kwangu musi wa9 ndakatarisira kuwana mari musi wa11 yandakandirwa club. Ndobva asvika ndobva amira kumacheto kweyadi semunhu wandaitamba naye. Akamira kumacheto kweyadi ndobva atanga kupopota. Zvikanzi haufungi imbwa yemunhu.
ndakakutsvakira pekugara waigara kuchimba chematanga uko ndakuunza pano nhasi uno uchabhadhire mari yerendi nenguva ndopandakamuti aiwa ndakakutsanangura wandiudza muri gwemba chokwadi ini mari yandaive nayo mumba ndaive ne$50 ndopandakafamba ndikanokolekta imwe kuvanhu ndichidzoka ndikaenda kumba kwake abva kundituka ndopandaona kune munin'ina wake nemumwe mai vaimushandira ndokubva ndamuti Isabel tatanga tose kwemakore mangani zvokuti iwe ungaonekwa navanhu uchimira pamacheto peyadhi uchinditukirira pane kuti dai wauya wapinda mumba tataura sevanhu vako ndive nenguva tichitamba tose honguimba ndo wakanditsvagira asi chino dai anga ari muridzi wemba ndamutsanangura kuti mari haisachaita ndikumbodai ndituka mutukiro wandiita munini wacho akatonditi hapana nyaya vanhu wiriranai ndobva apinda mumba akatora chichipo chanorovesa boyfriend yake achida kurova ini nacho ndopandakamutsanangura ndikati aiwaka ini handirovesa izvozvo ukatodaro wautondikanganisa handidi zvekuru handidi zvounetsana newe ndopandakabata chichimbo chiya ndikaisa pasi ndobva ndazvibvira bva ndaenda kumba kwangu ndabva kumba kwangu ndakanoti magariro achatakuita uye atondimaka kubva pandakatota dhirezi rangu paya akazoita chipati chake chenhema kumba kwake manheru kwakuya kwakundinyengerwa mbokumuzvanisisa uya ndekumba kune pati ndobva ndaenda kumba kwake uku ndichisvika chikafu chepandinombodya ndobva aenda kushopu iye neumwe mukomana anonzi jalonda kwakunotsigira dringi rerevive zvikati dringi rikana kwatisiya usasiye pano pambaenda naro kumba kwako handizotanga ariteiwo zvake semusikana asingabve kun'anga ndobva ndamwa dringi riya ndikataura zvisvo ndaenda naro kumba kwangu ndobva ndasiyana nazvo mambo everyday kungonesa musoro pasi ndofunga nyika ine yakawanda vanhu ende hasiri wandaitamba naye taitamba tiri vaviri nemumwe anonzi maibhi ndiye wandinongorota musana ndichinesana naye everyday kungoisa musoro pasi ndikasarota ndichimurova ndichimuti zvinhu zvese zvinomba mako zvakashaviwa nedzinza rangu ndinozvida ndinorota ndichitomuudza kuti nyaya yangu ichaperera kusvikiro kana mamuchiziva kuti ndopamunozopedzesera masvika mungadai mauya kane vanozoturikira muno ndomao chaipo chaimo yapeibutika zvakanaka seku mamuri nzvimbo tsvene yechivanhu shungu ngadziite shoma hatizozivane makuhwa pamberi pevanhu kasirei nebuteke mvembo zvakanaka seku vari kugona here kupfuurira mberi nestatement yavo hanzi muchiri kukwanisa here kuenderera mberi nepamagumisiro kana ndichimurevera nhema musikana uyu kuti ashandise ushavi hwangu ndiri kutaura pamberi pedare ramambo pamombe varidzi vedunhu rino kuti vadzimu namwari ngavandirange asi kana musikana uyu achigara zvakanaka nekuda kweushavi hwakauya nedzinza rangu vadzimu venzvimbo ino namwari ivhu rinonga rimurambe musikana uyu isu tiri kuti patinozokurangai ndepekuti iye achiuya muno zvandingangove ndisina kunzwisisa ndezvekuti
maita kunge muda kunonzwisisa kuti imimi zvamuri kutaura zvekuti anorarama kana kuti agere zvakanaka kana kuti anowana zvaanowana anozviwana nekuda kwemidzimu yenyu ndizvoka ndo zvaari kuramba ndo zvamuri kuramba here amai ava havasi kuzviramba izvozvo ina ndine ruzivo nazvo handizvizivewo vane pavakauya here vachitsvaga rubatsiro rwokuti vazopedzesera maakuona kuti zvandakamuitira zviye ndo zvekumuita kuti agare zvakanaka taitofamba kwese mambo naye kun'anga kumachechi iye ndiye aiwandira kun'anga nekuti ndaita zvechechi iye ndiye aitowandira kun'anga akanzwewo n'anga yake uyo mutura toenda tose ini ndikanzwewo kuchechi wangu nemkoro tatatoita nditopinda natiyasizvi taitamba tose right ko kuti muzozvitora sekunge iye ari kurarama nekuda kwenyu chii musikana uyo ndichimuziva anga asina kana chaainacho zvekutoshaya kana chaainacho chekuti tinganongedzera kuti ichi asi tazotamba tose akanyengwa nabusinessman ainditi achida kunoona businessman uya zvaambotaura dzisinema ainditi ura undiperekedze ndokuti ndoda kuenda kubasa ini ndinoshanda nekutengesa onditi mari yaunoda ndinokupa tinoona boyfriend yangu yamutauni saka apa tingati aiita kuti umwe munhu ararame zvakanaka ndeupa manzi siyai kwamuda kuenda ndokupai mari yacho yamuri kuenda kushandira kana maitengesa madomasi munotengesa madomasi emari pazuva $50 yobva akupai 50 kana kuti $100 akanga achiita kuti umwe ararame zvakanaka ipapo ndiyani anenge aana pandaa ndichida kunzwisisa ndepekuti auya musikana kwamuri handiti mamupa zvamamupa kana muri muchiita basa rekubatsira vanhu handiti patinoshandisa muromo wamuri kushandisa patinoshandisa muromo wamuri kushandisa wekuti anorarama zvakanaka sekuzvamuri kutaura nekuda kwenyu kana nekuda kwemidzimu yenyu muri kutsanangurei kudare rechivanhu muri kutiudzei kudare rechivanhu pakamira sei ipapo ndo patiri kuda rechivanhu changamira dzimu rangu ini haagone kuriba uyu nekuti nderedzinza rangu ndizvozvo asi madzimu achiuya anouya neushavi hwemadziva vanova ivo vanoshavira dzinza rekwangu saka ivavo hatina rudzi navo ivavo chero imi mukada kutovakumbira kuvashandisa munotovashandisa ndo mamiriro akaita matari saka muri kunoringa papi pamuri kumupa mhosva yekuti kana mashavi akazodini inini pandisiri kunzwisisa ndepekuti imimi mapindira papi kwaari kune zvinhu zvake ndiri kutadza kubvunza ere zvandiri kuda kunzwisisa zvacho mati uyu anorelaya nemi maybe anorarama zvakanaka pamusaka pemashavi yenyu handizvo sei ndeve ropa renyu here anorarama sei nemashavi enyu kana mashavi enyu ane upfumi ane chii kuti iye azoita upfumi kana ainawo nhasi uchibva nekwamuri zvanosangana papi dai muri kuti ndini ndakanomuratidza n'anga kana ndakanomuratidza mupostori akamuitira kuti zvinhu zvake zvifambe zvakanaka handini makawana taikurumidza kunzwisisa kuti muri kutaurei pakamira sei ba sezvandasanangura mambo zvinhu zvemumweya panyama hatigoni kuzvinzwisisa nenhau kuti ndezvemweya zvinoitika pachivanhu kana ndichitaura nhau yeushavi ndinenge ndichireva vemadziva venyu vanouya nedzinza rako saka uyu anazvo kazvakauya nedzinza rake uyu kwese kwataifamba aingonzi iwo nambuya vako vanoroya vanoda kubviswa pauri hapana paakambonzi ane mudzimu kana kuti ane ushavi right imi monzi chii ini ndaitonzi une chivanhu chiri pauri chinoda kugadziriswa right imi muda kugadziriswa chivanhu uyo ana mbuya vake vanoroya handiti but uyo ana mbuya vanoroya uya ndiye agara zvakanaka ka zvamuri kutaura agere zvakanaka ka nambuya vake vanoroya vacho handiti
ayo matukano ayo kana kuti kuzopesana kunoita vanhu kuriko mukurarama kwedu vanhu tinenge tichifamba all secrets dziri out pasina chakavigika handiti kana tonoparadzana handiti kana tonoparadzana hatitenderwi kana icho chivanhu chacho hachitoda kuti tiparadzane tichinangana isu vanhu tamene tichifamba munzira imwe chete handiti mapawana inini pandiri kuda iye zvinoda kubvudza sisava kuti vatiudze kuti vachiuya kudare chavazofunga kuti ndatadzirwa apa chii ndo chatiri kuda kuti tikupei munzwe kuti chichemo chavo ndechekuti chii kwamuri imuri kutaura kuti ari kurarama ndo zvaari kuti ndauya kuno mambo kuti inini handina njuzu yemunhu handini mapadzo handina njuzu yemunhu kana iripo sekutaura kwamuri kuita ivi bvisai njuzu yachoyo yenyu mutore varidzi vayo ndisare kana ndichishupika ndoshupika handiti mapawana ndo chikumbiro chavo saka ipaamba uchizvitaura nachitaa kuti munhu mupenyu chaangataura izvozvo but ndiri kunzwa muri kuzvitaura kuti vanorarama nemashavi enyu ekumhepo handiti mapawana hau kuchivanhu isitobvunza manje kakuti traditionally ndo traditional court inofanira kuti inge ichinzwisisa kuti munhu anorarama nemashavi emumwe munhu makambozvinzwa here mambo ngatiti imimi naivo avasisava muno mutupo mumwe chete saka zvinodengapa mofu musarambe makanyarara ndimi masoro jena tibatsirei nyaya iyi muri kuinzwa here ndachinja mazina neshona chakuramba daiwakarowechinyanja ndatochinjawo mutauro dzenyu dzaita dzisina chimiro nokuti mune mutupoi avasisi ava vane mutupo wavo ava vari kugarawo kumba kwavo vachiita zvemachiri avo kumba kwavo muchigara kumba kwavo muchiita zvemachiri enyu kumba kwavo how come kuti muti ava vari kurarama nezvinhu zvenyu nemdzimu yenyu ndadanimbokumbira chinhu wani vatiti vaifarisa zokururai pamakaenda kun'anga mukabhadharirwa neuyu kun'anga yacho zvakaitika zokurai kudari nyatsodzwa kubaibhayaaasclin nevamwe pachakaenda kun'anga uyu ndiri akauya kumba kwangu akanditi sei siri kuda kugadzisa dare rako rechivanhu pane kwandinoendawo inini kunoitwa zvechivanhu unogadziswa dare rako rifambe zvakati zvakanaka nechivanhu pane kuti rambochienda kuchechi iri zvozvi zviri pauri tichipikisana nechechi kwaunoenda mundaikunda kuafrica ndo pandakamuti aina handitorina mari yekutoenda ikoko uyu ndobva handiti ndinonokubhadhara $10 imwe wozotsvaga wozodi wozobhadhara ndokubva taenda zveshiwa kun'anga ndobva tanogezwa iye akatogezwa indikagezwawo zvanga zvakaipei chakazoitika chipembera nechi chakazoitika chakazoitika tabva kun'anga ikoko kunogezwa ndo vakarota achitsikwa nevasikana uyu ini ndichirotawo kumba kwangu achindibvira dhirezi rangu randapiwa natete vangu maroto makarota izvozvo kana pandanzi ndenge makenduru nemachira ikasitana handikuzive chero kumba kwangu zviri zvakuna makesi majira resatini muchekainde ndeyewhite yandovikaenda masowe kana kuona masowe ngatidai ningi mho imi mukarota hope dzinoda munhu anodudzira kuti hope idzi dzarevei handii ndizvo hope dzinouya nenzira dzakawanda but dzinotoda vanhu vari kududzira handiti kwanzi vakaitira tsvina mumba vachibuda mumba handiti munhu ukarota tsvina chii chinoitika unowana mari yakawanda chii chinoitika titaurirei imari hakuna mari mbichana isika tinotenda hope dzekukumbira idzodzo ndozadudziro dzachona kuti dzinotipa mari handiti kana ava vakasiyaauenda kutoereni usingadyi zvinhu zvakanaka hazviite naivasikana ipapo imi masangana nehombe dzakasangana nadzo makadudzirwa kuti chii nevakamududzira
uya kubatoramba automatically kuti izvo hazvidiwa kumana mudaro vakati kurota uchipiwa foni nedhirezi zviri kureva zvipo zvedzinza rako zvinenge zvauya nedzinza rako zvawatambidzwa negedzinza rako. So kuzorota mumwe munhu akutora chinhu zvawapiwa nedzinza rako achipfeka, which means kuti urombwa hunenge hwakutoshandiswa kukurombera iwe dzimu rako. Saka kuona kwangumba claim yava iri correct. Vari kuvapomera vari kuvananga. Yes. Mudzimu waenda here. Saka pane nyaya mambo yatiri kuona very good. Ava vari kufunga kuti unani hwaakuita rogo riyani rakarota achitora akatora chipo chavo handizvendii saka zvitogwana uri wakatora mudzimu wangu ati akusi kunyika komuleni yake aisiye kunyika haisi yekunyepa anozowedzerawo hake ndezvechokwadi mapaura mati muri kuda ndizvikadziswe sei munoshamwari neshamwari. inini handinambofungawo kuti iye semunhu wandakatamba naye kwemakore gozi nyaya iyi anga asingafanire kumhanya kuno kudare. ini ndakatomboenda nayo mumusha mavo ndikanotaura namai vake kumba kwavo chaiko. Kwamai vacho makaenda muchiti atora chipo changu. Ndakatosvika ndikataura navo mai vacho. Mai vacho ndakatovaudza ndikati mama ndinongorota Isabel everyday. Kwandinoendawo ndiri kunzi dzimu rako rakasungwa. Uyezve chiri kupa kuti ushairi. Idzimu remusha mangu. Mati? Zvakawanda. Makasiya here kurapa? Handisi kurapa. Uye haana kutora mudzimu wangu. Handidi kumunyepera kuti mudzimu wangu akautora. Uye akatora ushavi. Zvokuti svikiro rikauya pano rinonzwisisa zvandiri kutaura. Isu samai ndisu tinotori nawo masvikiro nemashavi amuri kutaura. Isu tiri kuti Ndinotenda mangu. Ndinotenda. Ndinotenda. Chiteo. Mese mungade muona memudzi. Mudzimu yacho masvikira ari kuti mukakansai. Muri kutarirana panyama. Chinhu chakandinetsa mushe wangu ndechekuti musikana uyu maitiro aita nekuzongobva pandiri akamboti nhanzi nabhuti vake sponsa maini yangu kumaini. Zvinhu zvake zvakangotanga kungofamba nditi ndoba ndatomubvunza ndikati Isabel iwowo zvinhu zvako zvazofamba waendepi? Akati ndaenda kune vamwe sekuru vasvika vanditora dare rezviro ndobva vandibhadharisa $20. Ndikati kuendawo kane nhandagara tichingofamba tose ruzinanga kwacho. Uyu akaramba nen'anga yake kusvika nanhasi haana kuendesa kun'anga yake. Hati muri kuona ndobva azonditi kolo kumaini kwedu kukaita mari noda kukupa $2,000 muri kunzwa mambo. Ndikamubvunza $2,000 yoda kundipa ndeyei zvikanzi haikungokubetsera. Saka mukuzofambawo munhu unofamba semunhu ndopaunozwa kunzi dzimu rako iri rinoshava iri nemadziva iri raita kutotenga naro $2,000. Uyu musikana wamunhu Wada kumbotaura mukanya. Mukanya taurayo tinzwe masoro jena. Ndaida kuvakumbira kuti Taurisai. Chinotengwa pamunhu ishavi. ichokwadi. Dzimu hautengwi. Iri shavi Kana riri shavi rakatengwa pari kana uri mudzimu chaiwo musha But naye mama dzimu mushaviri kana richitengwa ringatengwe here neutral kuti ndikakupa mari ndongokupa mari ndisina kutaura kuti ndinoda kutenga nhingi. Panonzi kutenga kuuya ndonyatsogara newe ndichikutengesera shavi racho wochibhadhara. Zviro zvamunonzwa zviri kuhondohondo pane umwe akazoona wakukwesherana
Kwapinofambe uku makutopesaniswa nevanhu vari kuprofita inei vaitokupesanisa nemishando. Yes. ndizvozvo chinhu akatora lakirei ivi maitei mazuva chamunacho chamunoti nhasi hachisisipo. inini ndaicrosa bhodha ndichangozivana naye life yangu ndorarama nekutengesa. So ushavi ukabiwa chero ukabuda nezvinhu $200 unodzoka nazvo zvakadaro mwana wani chinotengwa hazvichatengwa chokavi vana havasitoenda chikoro izvozvo akada tiri kundifambira iyo yakabva tanga kuendesa mwana wake kubhodhing akatanga walodha kumatishu hanini kuona zvabva ipapo patakambonetsana apa hapana kupera mwedzi mwana wake achitobva kubhodhing ini ndichitanga kufambira udare rangu achitobva kumatishu zvazarugara mumba peboyfriend yake. Saka ndinoda kuti asei makazomufambira kuti abve kwangagwa. Aiwa indakambofambira kuti ushavi wangu nanhasi nditori kwandiri kuti kwasuswa dzimu rangu hasati rasvika. Saka mukuti abva kutishu adzikira zvadzikira pane zvaizvakafaa asi vari kudaiva havo kuti vari kunanga kuti zviri kuchema neuyo havasi kuzviramba. handisi kuzviramba saka usina kutaura dzimu rakasvika kare. Dzimu rakatoya ndine 3 days dzekuzvarwa mama asi dzimu richiuya unotanga watwasuswa handingotange kugara parupasa nhasi kuti vazukuru vaendi kurapei unotoendawo kumasvikiro dzinouya rinendereka dzimu. So nditori ndokwandiri kutwasuswa kuguruguru ndokwandiri kutwasuswa izvozvo ndokwandiri kutoenda nditori muprocess. Saka ndopane dambudziko inenge yatibata-bata tokawanda nokuti hausati wachena hauna kudzikama kana pekumhara zvatoda kubatsiraika munofanira kuenda kune vanhu vane midzimu yotsikaniswa wochitora direction chaiyo kuti unoda kutii kana unopedzera vanhu vakuti unenge uri mudzimu. Tina mamai vayo kuti vari kudosukirwa namunhu mutapa takavaendesa kwavari kubatsira vanhu vakatanga kutsanangura chomunhu wapesera matanga ati vanhu takavadedza takatotadara chomboru tikadedza amwe midzimu tikati uyai tine zvimba zvechivanhu zvinazvo ngaikume inokuma tu izvozvo zvitori nani iwe hakumwakwa unzuretsitsi kana zvekutoitika Sei kupengera pandiri. zvinowanikwa kupengera pandiri. Aura izvi zvaakuta zvinhu zvadzikira kana mwana wangu wari kutaura kuti mudzimu wake ndokomba pari kuti ngambotona baba wake nababy dad inini ndiri kutori ndakaroorwa nemunhu wakazomupashika anoposvika dai akamararamira ndikutodaka kana ndiri kuti chinhu chikudadara 250 rand nezvandiri kutoraramaka zvitori more than zvariro zvinhu zvadzikira. She is joking. Ari kutotamba asi kutoziva ndikurarama sei haasi kutoziva zvinhu zvotondifairei zviri kukufaira zvakazobvepi vana unga usina chianga yangu yawakaenda haudi kutiratidza kusvikana nhasi avaenda kutsvaga kundibhadhara wena umangobudira wega munovaziva sekuru vanopfeka mucheka vaivai ihama yababa vangu kana muchiziva ndozototi isongota muzvekuzongira mumaziva nditi aizondositara vachairo here handizive ihama yababa vangu kunotoendwa nefamily kumba kwedu handi muri zvinzwa imi muri kunzwa musati vari kukuudzai kwaanoenda akati kugame park akazoti sekuru vai vakatama vakumaiskill akazoti havapo vanenge vakaenda South Africa haatauri kwavari sekuru vavo vandiratidzawo sekuru vavo dando vakapinda hadzisi kumborasa handirwadziwe newesa ndingatora kuti ugarewo zvakanaka asi ninofamba navachakwanise mambo ndakatoganhana navo kuti yongati zvilevyani yangu bosi zvaka anotora zvandaimutsira atori zvishoma zvacho ndaimubetsera munhu muzvinzwa hakuna chekudya kumba ndotora ndomba handina chakandinotora ndomba
Anditine kuzonomba. Isabel. Usade kuratidza vana vasi kuti wairarama life yakanaka. Waitoyomba kwangu uchidya usina sadza iwe. Asina sadza rekumaona. Right. Chinzwai. Tisatambise nguva yamambo handiti. Mambo vanotaura muonero wavo mudare. Mambo zvavanotaura vari kufunga semunhu asangana nevanhu vanoita zvechivanhu vakawanda. Handitika panosvika mudzimu tanzwa kunzi pane ndereka idzi ndo dzinozokonzera kuti munhu usagadzikane. Handiti wamuna wabauya naye kana wokama asi hatisive sembladana mai vedu ndo masisters mudzidzo wangu vanoda kubatsirwa mudzimu unogona ngoutoripo hatione zvekudii zviri kukanganisa. saka kana waakusvika manje waakusvika uchitaura zvakasiyana siyana saka unoda kudziganiswa kune vanenge vane midzimu kudhara vaenda ipapo vachiitirwa zvavanoitwa vachidianima unopedzera watoo mudzimu pamwe unozokubatsira uri mudzimu chai but kana uchakadai so unokuenganisa ine vanhu zvinenge uchinongedza kundovamba atimapano saka abatu maturana vainzei kune bira rangauri patenda wale unasikupo vanotangisa tadino chingangira kubatsa but makunzasisi isusu mwoyo wenyu akakutadzirayo tikuona kuti kana akakutadzirayo amisuda kwake iwo vari kutaura vari kuzviona kutoonawo kuti pane zvekudii kuti mutonge kuti wakatadzira mwako bhadhara apana atebetichiti titowedzerana ameno kana mutinezi toda kuti agadziriswe pamudzikoro zvinoita kuti imi amuchanetsana because zviri kuita kuti munetsana zvimwe zvadzikamiswa Pane muno ndichirongobuda kuti mari mambo kuti uye pana pamambo imari ndindabhadhara mambadhara ndabhadhara kuti ndiwe kunokuda ndabhadhara mari inini imari ndoramba ndichisi ndichibuda ndikuda kwamunhu ndokuti ndakasiyana naye handichiti nezvake chinzwaika mazwani yangu pai toda kubatsirai zvinopera kubatsirai kutobatsirai okutoti problem yenyu imi hamuna pamunopinda mwoyo make mupfungwa dzake kana ndakutoshandira iye futi imi hamuna chamunopinda munyaya dzacho. Aiwa asati ndisi vanhu kuvanhu ngobata kwamari hapana nasendi nobuda ndosaka tatananure muchaonzura hamaiti maona kuti vanenge mune makubva anoratidza ozama kudzikamizwa mwezwa vanomunedzai kuti kumakuriraitiaanoa munhu akaudza munogara naye kuti audze kunama munekatumboka munonzaka munorovesa munhu murume unogara naye akazwa masekretsi akawanda nekubuda anopesa sinaita kuii kugara nenyanga kugara ne muruza takamboita menyaya panapa vamwana ukadongo muruizo ndaizomazisa visazi hanzodzi handochi ikunzi pakanhu paita mwana saka mwana uyu anoita zvodanoita kuchironodziva apanichitochaitwa paitwa papagadzirwa nyaya dzemudzimu nemadzimwe dzaitwa tikaimboiona nyaya vanhu vachiitisano zvakadaro but takagara navo pasi mupagara tataurirana mupagara taunzwisisana oziva nyaya dzaingobuda pamusa dzakasiyana siyana so hatidi kuti mudiro toda kuti problem yedu tatoiona anoona mudzimu wacho watomboda kuuya mudzimu haungobudi kudi mudzimu haukuonesa mudzimu nenguva yekutooneka but kana uchakadai unoona ngobira chero vanotoi no kana vari pamunhu kana kuti munhu ari pavari mudzimu auna kudzika unoda kudzika masingateti saka mutambo wanhamba navo kukadoma ikoko
pamwe wacho muri kuna makambosvika namusiri makasvika papi nepapi kapi vasekuri vavo iva ndikuti yamadzibaba vangu nekutsonigufu pamwe nemadhuru ndopandikaenda naye kunobhadhara mari akagezwa asi makarati ndimai anogara nzvimbo yegara makaratiakatoma neyangu katoma ndotoudzaye zvose zvirimuzimu ko vamwe mai vanonandizwa mboaendere anova murozi vanonzi vachideya vaseki ndivedomu vanogara papfumo tinavo vanogara papfumo vanotora pfumo wosa gara tinavo vanhu vogatsira asi vari kuuya pabira rekuti rinonge nevanhu vakasiyana siyana inini ndakatomboita mwana womukoma wangu akarwara kwekwe kamutumira moto akauya zvibanzi akatombosora ari baba ndikatofonerwa ndiri kure ndikauya achiti handindi kumba kana muzopamba pana sauti ndakatoti kufamba ndikati ndikasvika kumba kukuya kwenyikwe unopinda muzvio ndikasvikapo akati munhu wandandidawe ndandaudzwa kunzi itasoite so vanzimu vari ndokatozomuendesa kune vanhu vanoita nezvazvo angachirwara kazvikurwara zvi ndakabvapo ndo zvinoita mwe midzimu inodaro saka indotozvinzwisisa zvinoitika saka tatiti isusu mangwana kana makasununguka toenda papira yatondisawai yatoenda nomunhu apo pabira papo vanotambwa notambwa hapana mari ichabuda manzwa here kudzimba dzimaticho hapaita dimari toda kubatsira kuti dambudziko risaramba chiti saka pana naye namba nevavo tokubatsirai tokuendesai panhu ukadoma kana zvaramba uya aripo nehama yako unokudhairekti yatokupai nhamba moenda kunoti makande kariba ukamboruka naiko kwemazuva munozoka maa vanhu variraitwa akuita zvozvirai